George Charamba aka Dzodzamsoro 007 panguva inoyi aiwa onzi open number 1. Nyika yose inozikanwa kuti he is a loyalist wagenerali. Panguva inoyi pakataurwa nemashoko nemutungamiri wenyika aiwa pazoro reChristmas aiwa ataura mashoko achiti ada kuritaya aiwa mamwe cabinet ministers. Panapa vanhu vomunzwira tsitsi nokuda kwokuti mashoko aanozombotaura anothreatena the leader kana mutungamiri wenyika. Noti subscribe like out on the bell icon. Tipinda pahendo yamajaira jairos anobuda achiposta mashoko anobuda achitaura achiti ZANU-PF president Idi Mnangagwa is sensationally hindered retiring / firing deadwood. As I said, spent forces like Jamanda 2 aka Dzodzamsoro 007 who is doing more harm than good to EDS already battered imagine on the line to go. Changes are also expected in the cabinet and CIO. Domashwa mrato panapa na majera jero sachita aiwa panguva inoyi sezvambozikanwa kuti George Charamba kunyange nemashoko anokuita questions aiwa kunyange nekuklike farm haanyanyi kuonekwa noda kwokuti havanyazi kuklika kunyange zvakaamutauriri wemutungamiri wenyika. Panguva inoyi vanhu vakunikira vachiti aiwa ndiye anogona kuva mumwe wevamwe vari expected aiwa kuva putted out or kurova mareshuffles kana kuti anonopiwa kamwe kaposti kasina nebasa zvako isikatombozikani nevanhu. Imbotudzai mafungiro enyu notibei pamusoro pechitiko ichi tichiona kuti panguva inoyi nyika yakatarisana neyavari kuti the vision 2030 kunyange vari kuti they want to amend the constitution. Nhau yesuccession toona kuti yanyatsa kudominata ende yakonzeresa toppling yevanhu vakawandisa mapost evanhu vaishamisa kana kuti vaityisa vanhu vairespectiwa. Tudze mafungiro enyu notibei pamusoro pechitiko ichi enda comment section medu. Tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.